you confess with your mouth that Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Tende ukapona. Kuti Jesu ndiye she, tendane moyo wako, kuti Mwari akavamutsa kuvakafa. Ukadana kuna Jesu unodzikinurwa, ukadana kuna Jesu unocheneswa, ukadana kuna Jesu unoponeswa. Nokuti kumberi mberi kune nyaya, kumberi mberi uko kune nyaya, kumberi mberi kune nyaya, kumberi mberi mberi uko kujenga kune nyaya. Kuva haikumirire inope